vakabarirwa nekwatakabva unotoda kuti patange paparidzwa. Ini I wonder munhu anda kuenda kumusha paChristmas hauna love unotemba kalenda haunzwe kuda mubereki wako kuti patange patoparidzwa. Unoziva chinhu chinonzi parental blessing hatiwanikwe kumachechi. Hakuna pastor anoropafadza mubereki. Mubereki wako akataura mazwi akanaka pamusoro peupenyu hwako, it's more than a powerful prayer. Mwari akavaisa in that office kuti vakupe that kind of blessing. Hazviwanikwe kuchechi. Unototi paparidzwe. Tangaraipa makabva makarerwa handemwe munhu ndakazofamba ndikabva kuti vabereki vangu ndavaita zvinhu zvangu zvisafambe vakabata-bata ndikati muprofita wako ane knowledge asina. Ari right pafirst stage kuti vabereki vako, second stage havana kubata-bata. Ofisi yavari semubereki vakasangofara zvinodarika witchcraft. Saka vachikuti vakashereketerwa navabereki havana ivo vakasafara. Kusafara kwavo zvinodrive a demonic activity against your life. Because vari muofisi yacho parental blessing. Wese anoti mubereki wangu akafamba kuti andigadzire 3/4 hauna zvawakaitwa ndiwo simuziva zvekuita. Even vasina kutaura mazwi anokutuka kungosafara nekuti hauna zvakanaka zvaunovaitirawo izvozvo zvega. It's a challenge in your life now. Why? Because vakatogadzwa naMwari in that office kuti vakupe blessing iyoyo. Inini I preach ndine evangelist but panoenda kudomosha unoona mai vangu musanda kudzoka ndotopfugama mai vangu otaura mazwi akanaka wondiropafadzawo amai. Because nyangwe ndiri mufundisi handisi amai vangu, ndine amai vangu. Ndinotodawo kuti mubereki wangu ataure ropafadzo pamusoro peupenyu hwangu. Ufunge prayer haisi yako chete. Iwe ndiko kubvunza kufunga kwako une munhu here anganamate zvakanaka pamusoro pelife yako. Hapana. Pane here anganzwa kuti Mwari dai ndindimamitira zvakati. Prayer haisi yako wega. You need to revisit. Kwavakanotakurwa kumba havana anointing yes but vakanokusiya pageti panouya Peter hatakurwa nokumaraini. Hama dzangu makarerwa imimi musakanganwe. Tinonamatira vanhu totifundiswa kuti hana power. Inyaya yekuti zvauri kuda zvinowanikwa muparent not mubuda bishop. Saka pane shortcut yekuti kana vakasiyana ndakadza kuti varoi even vakatoroya ofisi iyoyo vakaipinda nekuti vakakubereka. Kuroya hunhu hwavo kukubereka ndo assignment yavakapiwa naMwari. Unotoropafadzwa watengera shuga mubereki anoroya possible. Why? Because zviri kuitwa neofisi yavo as a parent. Even vakasataura mazwi ekuti kukomborerwa kuvaitira baba mukomana akanzi enda unobata mhuka mubike sezvandinoda ndikuropafadzei. Murume uyu anga achida kutofa. Isaac arida kutofa but anoti kumwana wake enda unobata. Ndara ada kufoka lota kani. Zanzi kana ndadya ndikanzwa kufara ndokuropafadza kuti blessing ine environment yainoda. Sei munhu akauya pauri akati mwana ave newe ndidi kuti areceive. Anozati tadenhana but munhu ari kuti Mwari ave newe. Utozati environment yacho haina ropafadzo. Wozitagumburisana. Kuda kuti blessing inoda the right environment. Curse inoda futi an environment. Vakasafara ukasavaitira zvakanaka wa create an environment yekuti utukike. Ziva akakutakura kubva kumba. Peter naJohani vakakusimudza but hauna kubva kumba uchifamba. Kuna akatambudzika neupenyu hwako kuti usvike pawasvika apa vanhu vako kupiga mutaundi muno muso kuna akanetseka nelife yako. Zvaunosvika pakukamweni kwakudai kuna akastrugula. Iye haana kutomboenjoya, haana kana kuonekera maraini semubereki achingoti vana vangu. Unoita mubereki anoitirwa maricho iyoyo nefoni yauinayo una mubereki anosakuriswa.
ende pfungwa yako ndekuti dai Mwari andiropafadza. Access mu life yemunhu kuona ndekwe munhu wese asi maonero ndevamwe vanhu. Kuna anoona mari achiona chigubhu ichi. Kuna anoziva kuti kana tachapera chinoiswa mubhini. Kuna anouya achidongorera mubhini kuti mari yake imwe yaraswa newe. Life yakuda kuti Mwari atibatsire. Kune murume akanamatirwa naJesu zvikanzi uri kuonei, zvikanzi vanhu kunge miti. Kureva kuti haasisina problem yekusaona, ane problem yemaonero. Nokuti anoona vanhu kunge miti, akanzi enda unotsvaga huni, anotema kutaura naye. Maonero ako ndo akaita kuti utarisire vana vemunin'ina wako akashaika sevanhu vasina basa. Mwari anogona kuudza turnaround nebreakthrough through vanhu vari kutarisira pasi today. So problem haisi kuti Mwari haana kukupa rubatsiro. Mwari vaida kutokubatsira kubudikidza nemwana waifanira kuendesa kuchikoro. Iwe ndobva waita mutsinyo ukamuregedza wotodzoka kuti Mwari ndiwanireiwo nyasha. Wakaitirwa kare kungoti une maonero asiriwo. Wakatarisira pasi vanhu vakaunzwa mulife to bring the turnaround. Oh, unotiwo ukanamata Mwari vanongopindura through iweyo chete. No! There is another dimension. Yekuti Mwari vanogona kukupindura kuburikidza shamwari, kuburikidza adzimai. Mhinduro yauri kuda yakacheka. Mwari vakanzwira tsitsi Adam. First man kuva neproblem in Bible anga asina demoni. Mwari ukanzwa vakuti hazvina kunaka, ivo varipo. So zvinogona kusatonaka, Mwari varipo. Nokuti rangu rinoti Mwari vakauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vainaye. Unogona kutova naMwari but ukaramba une problem. I want to go a little bit deeper. Sei Mwari vari kuti hazvina kunaka vane munhu vakadi kuti kana ndiripo zvese zviri right. Munhu akanzwirwa tsitsi muBible uyu anga asina demoni. Problem ndei anga asina munhu. Why? Nokuti zvakaprofitwa naMwari kuti be fruitful, multiply zvinotoda uine munhu kwete Mwari. Ndomba unogara uchitaura manje chandakanakira tsika kumba kwemunhu ndochawakatoipira, ndokutoipa kwacho ikoko. Nokuti dzimwe mhinduro dzelife yako dzakachetwa muvanhu. Pambai baba. Kana newamunhu waunovenga iwe vanombokutadzira, wakangoudzwa makuwa kunzi haasi right, hauna kutomboverifya, wakangoudzwa nekuti inini handifarire, saka wakatohotspotwa ruvengo rwacho, hauna angakutadzira iwe, unoita kunzwa pasocial media. Vamwe vanhu vari kuataka iwewe pasocial media kana mulife chaimo havana kumbokutadzira. Nevamwe vanhu vaunoti imbavha, hauna chokwadi, hauzivi kuti akabepi. Unongodzwa noti imbavha idzi, wakatojoinawo matotaya. Sometimes you are attacking your own breakthrough. Unojoina my unnecessary battles. Wakahotspotwa ruvengo. So murume ari kutichwa matarisiro maonero anzi look at us titarise. He is not a blind man. But unosara kuti kune vanhu vakandamatirwa kuona vachiona muBible. Ask Elisha. Muranda akauya azwa kuti mukuru taparara. Panze paita hondo yakakura. Elisha akati kuti Mwari svinudzai jaya. Kwaita kuti jaya iri bofu rine maonero asina umwari anokonzera kuti aone maproblems in the midst of solutions. Nokuti Bible rinoti paakanamatirwa akaona akabva ati vari kwatiri vakawanda kudarika vari kudenga, but chamboita kuti achene pekutanga maonero kwete kuti anga ari paproblem. So sometimes the solution is around, but how you see. Mhinduro yaunoda kuti Mwari ndipindurei, vakakupindura kudhara. 2 Kings chapter 4. Mukadzi wemuprofita akaenda kuna Elisha. Zvanzi murume wangu akasiya zvikwereti. Munhu waMwari saka pada tori patight. Zvikanzi haiwa endai munokumbira zvitini. Muvhare dhoo mudurire mafuta. The miracle was within the neighborhood. Mukadzi uyu ari kuti anzi endai unokumbira zvitini zvekudurira mafuta. Imwe miracle yako ino involve vaunotaura nawo. Nokuti haukumbire pamunhu wausingatauri naye. Izvo zvimari yauri kuda yestart, unotoziva kuti chiyangu anayo, unodi kuenda. Haukumbire nokuti anayo, unokumbira nokuti zvaanayo tozivana here. So your network sometimes is the line of your answers. Check your network if very poor. Timu rako rese
please hear me very well. Mukadzi pakanzi nokumbira zvitini. Ari kunzi your miracle has something to do with your neighbor. Anointing nekuti mafuta awande. But achienda pai pazvitini zvawakumbira. Kureva kuti zvitini zvikava zvishoma. Zodzo ari mbofara kakavhira pasina chitini. Ende kuwana kwako chikontena chekudira is how you relate with people. Imagine mukadzi uyu aitonzi mukadzi wemuprofita. Saka kune vanhu vane malevels nemaclass. Kana vari mai profeta havataure nemunhu wese wese. Saka zvitini zvavo zvishoma nekuti munhu weclass. Learn to value people. Hakuna munhu asina basa ndiwo unofunga kudaro. Ansa yawaida kuti Mwari vakupindure yakachitwa kana mumuzukuru chai. Muzukuru wako cheche mwana wanzadzi yako. Zvaunomuita zvese zvezvo uri kuataka ansa yako. Amene akakunyemera ukazvinamatira so Mwari anokupindura mhinduro dzako dzichiuya pauri. Pamwe pacho dzinotenderera kuti dzisvike pauri. Power. Adamu chaita kuti Mwari vamunzwire tsitsi haana Eve but ana Mwari. Chiprofita chekuti be fruitful, multiply chinotoda une munhu wacho. Vatumwa vakasvika kumba kwaAbhurahamu Genesis 18 vakati gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Vasati vaenda vakaita mubvunzo, where is Sarah? Which means this prophecy ikashaya Sarah haimanifested. No matter vatumwa vekudenga, but you need Sarah in your tents. I love the song yekuti ndakainamatira nyaya but inoda kushandirwa futi ka unofira kukuraya zvichiramba nokuti there is work involved. Bhaibheri rangu rinoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Abrahamu anobvunzwa Sara aripi iye aprofitwa kuti prophecy haisi complete kusvika one instruction of what to do. Kana wanzi gore rino riri kuteera uchange uine mwana, make sure kuti Sara hadzingwe baba. Kana mukagumburisana make sure kuti prophecy iite musha baada kugowirirana mbichana. Sara uchamudira chiprofita. Kana ukanzi love hausisina but yekunzi muchava nemwana inoda mai vacho varipo. So murume uyu chiremba ari kunzi titarise anoona but maonero nokuti paakatotarisa he was expecting to receive something but kana wakuda kuwana anonzi Kristu maonero anofanirwa kuchinja. But nderekanizokomba-shure mbichana murume uyu haana kuya ega pagedha atangirwa kubva kumba nevanhu vasina anointing yekuita mamiracles kuti asimuke. But those people vane value mulife make because Peter and John hauye kuzoita miracle kumaraini kwenyu. So there is a distance in life yausingakave wega inotoda somebody to carry you. Saka ndobva ndakupa instruction iyi manje takurika. Nokuti kune vanhu vokuti anotonetseka but une rafu futi nekubhuroka ikoko une makuhwa stere. There are times yekuti haugone kutakurika iyo usati wanzwe nevanhu vachitaura kuti uyo habatsirike havasi kuti haana nhamo vari kuti karekta yake veti agare munhamo iyoyo. Munhu anonzi habatsirike munhu ane nhamo but ane unhu usina kunaka. Sa improvement yako haisi kuti honai nhamo yandiinayo munhamo macho learn to be a good person. Murume uyu aitakurwa kubva kumba dati aigeresana navo zvakanaka kumarai unotogara kumba kwatsano uchenja udzori indako makasisi wako kwatsano ndokuita msinganzi wese takurika. We have got an issue, a national issue of xenophobia. People are coming back from South Africa. Ehewa uya pane ma problems aripo but iva munhu anogarika naye. Unofunga kuti vanhu vakakuvenga vanambokuvenga dambudziko rikauya hama inodeserva rubatsiro but vanobatsirika here vamwe vacho. Shoma yawakakumbira kuti uda kuita start wakanostata mumagirlfriend no start here.
ndine muzukuru akamboyanga ndirizwa kuti mudhara ndipewo mari ndakuita zvegasi. Tasangana after 3 months haufa gasi kuzoti gasi raitaura kunwa. Ndo gasi riri nhamo iripo, but uri type inobatsirika here ndo pane nyaya. Usafunza kuti vanhu havana tsitsi, they also want to check your character. Nokuti inzwa kune vanhu vokuti ukabatsira unozoregreta kuti sei wakawabatsira in life. You regret. Akutofamba itaura vanhu zvimwe zvisiri kutomboita kuti ukaona akutipa ma 300 aya anzwa nemari mukomana ane utsinye. Usapani mahelp iwe, hakuna munhu anombononga mari yakashota mari. Mari yekupiwa haishote, yekunonga haishote. Unotsamwirei? Dai mangu yetakarika 15 watombopiwa 10. Wakambononga mari yakashota. Iva munhu anogona kuappreciate nyangwe zvishoma zvawaitirwa, a heart of thanksgiving. Rangu Bhaibheri rinobva rati anotendekeseka muzvishoma Mwari vanomutrusta nezvizhinji. Learn to thank God for the gift of life. Enda kuchipatara uone unozati ukapinda muenvironment ine maproblems, mindset yako inombobatika kushana. So ukatoenda kujeri unodzoka uchiti mhosva haite, but tinokupa 3 days. Ukaenda kuchipatara unochinja kana madyiro kuti ndikuda utano hwangu udzoke panzvimbo, but tinokupa futi 3 days. Unenge une chiveve cheenvironment. Watomira pano unogoenda kumbochi watu ndimi uchinamata, so tinokupa futi 3 days. That's the mindset of man. Romans 12:2 yati your mind must be renewed by the word. Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe neivhangeri. So murume waizvanzi akabva asimudzwa akatanga kufamba achipinda mutemberi. Problem yevamwe ndekuti kana wasimuka opposite direction, izvo zviri kutsvagwa nevanhu kuchechi tiri kupinda tese waibhuka zvakaita. Zvikafamba unogona here kuuya mutemberi uchinamata Mwari, kana kuti watoinga yekuti Mwari vakuitire zvakanaka, kwete kuti uzonamata. Hama dzangu, kunamata nekupinda chechi zvakasiyana. Munamato nekunamata Mwari zvakasiyana. Prodigal son haana kudzoka kumba nokuti aida baba. Akatotaura achiri kumaraini kuti kumba kwababa wangu kune chingwa kwete kuna baba. Kuti baba havapo, kune chingwa kumba. Saka paakatodzoka mind yake iri pa things not the father. Saka wakanzwa akataura mashoko anorwadza kuna baba, musanditore semwana. Kurati baba ana musisina, vati pachingwa ndiripo mozondikavhawo kuchingwa, but musanditore semwana. Saka wadzokerereke na umwana usiri pauri. Anger can drive you to church, but knowledge can drive you into Christ. Ruzivo, kuziva Mwari kunoita kuti unamate Mwari. Nhamo inoita kuti uite munamato kuna Mwari. I will repeat. Kutambudzika kunoudza vanhu kuchechi, asi ruzivo runoita kuti vanhu vapinde muna Mwari. Saka achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Zvinoita kuuya for a wrong reason. Zvinoita indakarerwa nabereki vaenda kuSayoti. Chadaipindira kuchechi ndiri mudiki, hakusi kuda Mwari kana kunamata Mwari. My father was very strict. Ukatorobva kuchechi Sunday, sadza hauchi. Saka ndakaipindira sadza nguva refu. Wati kurei kuchechi kunogona kuendwa seboys uchiteera mabhebi. Chikonzero chinoti drive kuchechi zvakawanda, but chikonzero chinofanira kuti drive muna Mwari, rudo rwaMwari. When you know the love of God. Kana ari Noah ane vhangeri mbiri, kune flood ichauya, hakuna mhuka inoda kunyura, dzakaita kiu dzichiuya. Rekupinda vhangeri nderimwe, tutu, relationship, love. Saka gudo rikatya kunyura rikasapfimba haripinde. Hauna mbondinzwa. Vhangeri rekupinda maareka harisi vhangeri rekubva kusango. Kana flood ichiuya hakuna anoda kunyura, hakuna anoda nhamo. Saka kuchechi muchizara
but muna Mwari muri empty. Mark chapter 2. Hama yakatakurwa ingene urema ingatadza kupinda mumba nokuti mama akazara kusvika padhomo. Asi pavakapaza rufu akadzikisa hama iwo pana Jesu. Kurati pana Jesu pane space. Asi kudhomo akazara. Ngwarira kuti chechi inozara muna Mwari musina munhu. Yeah. Zvanzi vakapaza rufu vakadzikisa hama pana Jesu. Oh, pana Jesu pane space. Asi kudhomo haupinde. Uri mahari here kana kuti you are just a church person. Mwari uchokwadi Mwari ane rudo rwekutibatsira nokuita zvese, asi anonamatwa ufunge. Akakodzera kunamatwa nekuda kwerudo rwake rwaakatiitira. Usati wademba kuti handina chakati utoripo zvako. Munhu mupenyu asati afa saka chidzi haugoni kumudadira. God can do anything. Mwari vanogona kuita zvinhu zvaunoshama kuti nezuro uno munhu uyu aone munhu akashaika. Unozaona kuti nezuro ndandii naye hazvishande. Tatopinda tese mutaundi kusaini munhu afamba newe. The same nemirago yekuchinjwa upenyu nemunhu naMwari. Unoswera naye muchitoro chamese. Odzwa kuti akubhuruku. Aiwa ka Mwari ndiwo zvishamiso ka. Titarise matarisiro. Avatarisa ndokubva asimudzwa. But paakasimudzwa akaziva direction yekuenda. Zvanzi akapinda mutemberi. Let me show you something. Murume uyu akaberekwa asingafamba ari paralyzed. But haana kutanga mastage chaiyo ari nomwoyo munhu wese. Munhu wese atanga kuuya panyika anokambaira. Anodzidziswa kumira. Anozofamba. But murume uyu nyangwe akaberekwa akadai. Miracle yaJesu yakamujambisa mamwe mastage. Ndopandodapa nditopedza kudai so. Kune imwe stage yaunofanirwa kusvetuka. Vanhu ngavasvike pavanoudzana kuti patakaenda kuUZ anga asipo, but ndiye vakaimba iri pasera. Patakazoenda kucollege uyu akasara, but asvika sei pano naJesu panosvikika. Nokuti zita raJesu parakataurwa. Murume haana kutenderwa kukambaira. Mwari ngaakusvetukise mamwe mastage. Mwari ngaakusvetukise mamwe mastage. Pane mastage anodiwa kuti usvike pane chimwe chinhano, but kudenga kuna Mwari kwakuti unoerekana waikoko. Zvanzi haana akangosimuka ndokutofamba. Vazhinji vaipa matestimony yokuti pandaikambaira ndaikambirana nanhingi uyu haana testimony yekukambaira. Akasimudzwa akamira akatanga kufamba. Why? Zvinoembarasa kukambaira une ndebvu. Ukaona mwana achikambaira it's normal. Ukaona mudhara achikambaira pane nyaya. So zvese zvinonyadzisa upenyu hwako Mwari ngazvidzinge. Hafanirwi kuwanikwa ikoko kunoshoresa nekutukisa. Nyasha dzaMwari ngadzikusimudze to another dimension. Murume uyu akapinda muchechi ende daily kune vanhu vakabhowekana. Usafungidzira kuti blessing yako inofadza munhu wese. Yo, uchiri kure nekuziva life. Blessing yelife yako inonyanyofadza iwewe nevari close to you. The rest vanoda kuti dai vaitirwawo. Saka mweya wekuti dai taitirwawo vakaziva kuti hatikwalify, they fight against you. Ndaanani vakatsamwa pakasimuka chirema ichi, vanhu vanga vambokanda mari mundiro chichiri panzi. Vanenge vakuda marecovery. Ko wapiwa kunzi wakaremara wakufamba futi. Mari akapiwa nekunzi afambe chirema. But pakauya Peter naJohani vakamusimudza akapinda mutemberi akufamba. Akanda waya ari kunzwa sei? Taba munemba kuti nyudza mari dzedu munofamba futi. Daily muchechi hamuna kunakidza, to tell you the truth. Akanakidzwa ndiye awana miracle, the rest were not happy. Nokuti vanga vatombotorerwa mari pagate shasha ichinzi yakaremara. You think munhu wese achaita rejoice neblessing yako? You are joking. Unoti vanhu vese vachafara kuti zvako zvaita? You are joking. Hondo chaiyo muBhayibheri yakatanga nemabrothers kwete nenyika. Same mother, same father. Cain and Abel. Kuna akagamuchirwa chipo chake naMwari. Mukoma haana kuti zvaita ndezvekumba kwedu. Akati zvangu zvisina kuita ndokuuraya. The more God blesses you, the more you must seek God.
nokuti wauya padimension yeruvengo rwakanyanya. Blessing I see enough kana usingagone kuisustain. Why ine my enemies hopo? Ndo zvinopa president kufamba nemotaketi. Kuzoti kana wako haya office vavengi vacho vakawandisa. Ivi ngachinzari kubva kuruzevha vanotoenda nayo unovingerwa nekumusha kwasati wasvika. Kungozikana kuti ari pasera apo unorohwa nemwe munhu usiri kuziva. Highest level yeblessing ine zvainoshedza ikoko. Iye kungonzi wakaroorwa kunzi nani anoita nezveya vana basa nazvo unofira kuroorwa chete. 2 years ago pandakaenda kuUK yuko kune vanhu vaiuya kuofisi kwatati iri covid tichivanamatira. I find somebody anga ane problem inenge yekuno aishaya basa ari ikoko. Unemwe nhamo ikuAfrica unozoti nhamo yaisi kunoku. Kandi ndikenda paitime amo rovha ranzi rapera ndikati anita rovhara ikoko. Muchina itye visa ufunge. Iyo pfungwa yako i1 ndikangoenda chete. Uchiri mudiki. Asina chitupa ndikaona chitupa ndopinda basa. Tinazvo hatisi kupinda. Ita research yako zvakanaka. Sure. Kana license. Ndoba ndaiti dzimwe hama dziri kudzoka tambira izvi zvakanaka. Ikoko asina kutombira musha. Munhu akabva kuno achitiza akudzoka achitiza kutiza chete. Ameno zvaakatiza kuno apatiza futi. Life yake ndeyekutiza tiza. Yakutoda hama dzinonzwisisa. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ropafadzo yemurume yokuti wanga uri chirema mari ichiiswa mundiro vanhu havakumati kana uri chirema chine mari. Tanga kufamba uone mari apa homwe vanonzwa loss kuti akomana ngaatidzorere mukomana akufamba kwa. Saka ukatarisira chechi yese yakafara uri kunyepa. Kuna wakanzwa kuti takuwadzwa. Kusumuka kwako kuna nyozonzwa kuti apa ndabayiwa. Vanogona sazvitaura but anozvinzwa. Why? Because ane vanhu vanotarisira kuti vanopota vachipemha kwari. Saka kana vane zvinhu zvavo vanonzwa kuti Mwari vanenge vaita mistake yekusumudza munhu. Vana havana kufara imo muri muchechi. Pfungwa imo ndo ndikatoenda kuchechi so ndosangana nehama dzakafara. Kuchechi hakusi kudenga. Kunovengwa munhu, kunonyewa munhu. Ari right ndi Mwari kwete chechi, Mwari ndiye ari right. Kuchipinda vanhu kune nyaya. Kana watouya kuzonamata zvizive izvozvo. So vakatanga kufamba vanhu vakamuona vakashamisika kwazvo. Chii chaitika pamurumo? Tamapanzatu iwe munhu wawabatsira last minute unogona kumona the next minute apa level rekubatsira iwewe. Saka munhu atsvinyirwe. Munochinya muchitaona chirema pagedha. Muri pakati pekuita prayer muona chaakufamba pakati penyu. Iye kudadaidadaidaiwo mumira zvako. God can do miracles. Mwari vanoita zvishamiso. Munhu wokona nezuro riri rombe. Kana Mwari vada zvavo vanosumudza marombe kubva muguruwo. Murume akaporeswa. But kwatangira nyaya kumba. He was a good guy although anga in problems. Why? Because kana une problem uri munhu ari right vanhu vanoita moyo neupenyu hwako. Ndosaka aitakurwa kumba. Ende kana wapora kana wakuzopa testimony usagumire pakuremekedza Peter naJohani. Ndemwe era generation yedu. Kana wakupa testimony unokanganwa kuti uzoonekwa neakakuona wacho. Nokuti Peter naJohani vanokunamatira kugedhi kwete kumba. Kokumbotiwa hama dzangu maita basa makandisumudza kunomucheta pagedhi. Miracle ndainzwa ndepagedhi but tsano makasvika sei tendawo vanhu vakambokutakura. Tine vanhu vanokanganwa kana vakumusoro nokuti kuzasi kwaimbotakurwa nesu but kana wese abudirira muupenyu anogona kukuti I remember my lecturer at university teacher wa grade 3 ataurwa baba kuzosvika paUZ pane kugoma amabva mukumbura hai verichena hai ndokakabviwo
Trojan mind. Murumo atakurwa kubva kumba. Vana vane anointing, vane love. So they are also sent by God, although they are not pastors. Respect yako gairi kumira pa mafundisi. Learn to value people. Some people want to trust wana mwari to carry you. Kuno kushitsa pa gate, panozouya Peter na anointing. Nokuti apa upafambe weka. Saka wakatokangana kuti wakabva kupi zvaifamba sei. Kwa ava ikoko. Do you know kuti pride challenge in your life? Ndekuti dzimwe nguva ndaifunga kuti nhamo inoita kuti vanhu varambane chete. Ndikadiscover kuti zvese even kuwana. Komere chiri stubborn ka. Unounzwa kuti Bill Gates akarambana nemukadzi wake. Ndakati arisisi wangu ndaijamuka. Kurambatsano Bill Gates. Mari yakaramba kushanda marriage mao. Yaramba kushanda. Zvakanaka zvese zvaunoda, nyanyoda Mwari muridzi wezvese. Nokuti breakthrough yako inogona kuva breakdown yako. Mota yaunoda yakanaka kuti ufambe nayo. But famba uina Mwari mota macho. Nokuti zvinorwa newe zvikaona kuti waamumota. Mahedhi ona anorongwa naSatani haana kuchipa. Izvo zvino uri semboka. Paunotofamba musiti une tsoka unotombodhumana nevanhu mahedhi unorova wega. Usati wane mota kutombohedha vanhu mutauni. Wega unyumwe kuti ndikazopinda mota panofamba. Sorry muchitungana mutauni. The more God blesses you, you must continue to love God. Mwari wakuchengeta. Zvakanaka zvinochengetedzwa naMwari akanaka. Zvawapiwa naMwari, zvawaona muna Mwari zvinochengetwa neumwari. Breakthrough yauri kudai inogona kukudetsera matambudziko waregera Mwari uri mubreakthrough. Vanhu vakakomborerwa muIjipti vakapiwa sirivha negoridhe, asi vakasvika pavakagadzira chimwari vakomborerwa naMwari wavasingaone, ndobva vagadzira mwari wavo. Ropafadzo iri stubborn umwari hukatama, nokuti zvakanaka zvinoramba zvakanaka kumunhu akanaka achiri kutya Mwari. Ane imwe shasha muchinda hanji wakadzi andiite, ukaita mota vanotakurika apa ungavaberekeka, saka usinyatsoita risechi yako mushe. Iwewe unosiya munhu. Pana kumwe kutadza unoda zvitadziso. Unobetsera wakutadza kutadza. Kuti urove munhu pawa hauna. Uvhare munhu kuchenjera hauna. Udhakwe mari yacho unobetsera kutadza kutadza. Saka nhamo yakaipa unobetsera kana kutadza changa utadza. Short time data. So murume wakafamba, vanhu vakavanzwa kufara, asi vamwe havana kufara. But handinoda kuti asakanganwe kune vabva naye kumba. We all came from a long way. Vamwe kwatakarerwa nekwatakabva, unotoda kuti patange paparidzwa. Ini I wonder, munhu handa kuenda kumusha paChristmas. Hauna love, unotemba kalenda. Haunzwa kuda mubereki wako kuti patange patoparidzwa. Unoziva chinhu chinonzi parental blessing hatiwanikwe kumachechi. Hakuna pastor ndinopafadzo yemubereki. Mubereki wako akataura mazwi akanaka pamusoro peupenyu hwako, it's more than a powerful prayer. Mwari akavaisa in that office kuti vakupe that kind of blessing. Hazviwanikwe kuchechi. Unotoda kuti paparidzwe. Tangarai kwamakabva makarerwa kai. Hande mwe munhu ndakazofamba ndikanzwa kuti vabereki vangu ndinoda zvinhu zvangu zvisafambe. Vakabata ndikati muprofita wako ane knowledge asina. Ari right pa first stage kuti vabereki wako. Second stage havana kubata. Office yavari semubereki vakasangofara zvinodarika witchcraft. Saka vachikuti vakashereketerwa navabereki havana, ivo vakasafara. Kusafara kwavo zvinodrive a demonic activity against your life.
because vari muofisi yacho parental blessing. Wese anoti mberi kwangu akafamba kuti andigadzire 3/4 hauna zvawakaitwa, ndiwo usiri kuziva zvekuita. Even vasina kutaura mazwi anokutuka, kungosafara nekuti hauna zvakanaka zvaunovaitirawo, izvozvo zvega. It's a challenge in your life now. Why? Because vakatogadzwa naMwari in that office kuti vakupe blessing iyoyo. Inini I preach, ndine evangelist, but panoenda kudomosha unoona mai vangu, musanda kudzoka ndotopfugama mai vangu otaura mazwi akanaka, wondiropafadzawo amai. Because nyangwe ndiri mufundisa handisi amai vangu, ndine amai vangu. Ndinotodawo kuti mberi kwangu ataure ropafadzo pamusoro peupenyu hwangu. Ufunge, prayer haisi yako chete. Iwe ndiko kubvunza, kufunga kwako une munhu here anganamate zvakanaka pamusoro pelife yako? Hapana. Pane here anganzwa kuti Mwari dai ndindimamitira zvakati. Prayer haisi yako wega. You need to revisit. Kwavakanotakurwa kumba, havana anointing yes, vanhu vakanokusiya pageti panouya Peter. Peter hatakurwa kumaraini. Hama dzangu makarerwa, imimi musakanganwe. Tinonamatira vanhu votondifundiswa kuti havana power. Inyaya yekuti zvauri kuda zvinowanikwa muparent, not mubuda bishop. Saka pane shortcut yekuti kana vakasiyana ndakadzoka kuti varoi, even vakatoroya ofisi iyoyo vakaipinda nekuti vakakubereka. Kuroya unhu hwavo, kukubereka ndo assignment yavakapiwa naMwari. Unotoropafadzwa watengera shuga mbereki anoroya, possible. Why? Because zviri kuitwa neofisi yavo as a parent. Even vakasatara mazwi ekuti kukomborerwa kuvaitira baba mukomana akanzi enda unobata mhuka mubike sezvandinoda ndikuropafadzei. Murume uyu anga achida kutofa. Isaac arida kutofa, but anoti kumwana wake enda unobata. Ndara ada kufoka lota kani. Zanzi kana ndadya ndikanzwa kufara ndokuropafadza kuti blessing ine environment yainoda. Sei munhu akauya pauri akati Mwari ave newe ndiri kuti areceive. Anozati tadenhana, but munhu ari kuti Mwari ave newe, utozati environment yacho haina ropafadzo, wozitagumburisana. Kuda kuti blessing inoda the right environment, curse inoda futi an environment. Vakasafara ukasawaitira zvakanaka, wa create an environment yekuti utukike. Ziva akakutakura kubva kumba, Peter naJohani vakakusimudza, but hauna kubva kumba uchifamba. Kuna akatambudzika neupenyu hwako kuti usvike pawasvika, vanhu vako kupiga mutauni muno muso, kuna akanetseka nelife yako. Zvaunosvika pakukanganwa kudai, kuna akastrugula. Iye haana kutomboenjoya, haana kana kuonekera maraini semubereki achingoti vana vangu, vana vangu. Unoita mubereki anoitirwa maricho iyoyo. Nefoni yauinayo una mubereki anosakuriswa. Ende pfungwa yako ndekuti dai Mwari andiropafadza. Murume uyu abva kumba kuti netsoka, kune vaita simba rawo vachimutakura. Pfungwa iripo manje yekuti unozongorangarira bedzi Peter akusimudza. Kwese kwawaenda dai asiri Peter, Apostle Peter, my papa, my father, the anointing of the house, tsano kune kwamakabva imini. Handisi kuramba kuti pastor wako ane power, but kune rimwe power riri muphysical realm rakakusvitsa in that level. No, my testimony in my generation, the anointing of my father. And no problem, the anointing yawo. But you came from somewhere. Somebody that struggled to raise you up. Wapedza kutaura nyaya yaPeter akusimudza, taura mamwe poison akutakura. Kuti Mwari rangarai wandibvisa kumba, ndozvaita kuti ndizoonekwa naPeter ndiri pageta. I'm sure we are again here tomorrow. Father, we thank you for such a time. We thank you for your word.
wenyasha mchene wakatendeka takupa imbiri munoramba muri mwari munoramba makatendeka munoramba muine nyasha na upenyu wedu. We pray for the nation Zimbabwe. Ngairangarirwe nyika yeZimbabwe mwari, ngairangarirwe Jehova. Nyambe munguwa yekutambudzika issues xenophobia in South Africa, we pray for our brothers and sisters. Vachengetei mwari mweya wamazidendusha wesimba pavanodzoka pavanofamba, nyasha ngadzivachengete. Takutendai takuremekedzai mwari, nyangwe nemumugwagwa muno vane zvavari kutengesa, vane zvavari kubata, imi munoropafadza kubata kwemaoko. I speak blessing and favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people.